Festus, full of course. Tipe nguva yokutenda magamba akatirira akarira nyika yedu yeZimbabwe kuti tiwane rusununguko. Mapunu vasatifarira vaifara tona tichichema. Makuru vedu ndokutorawo pfuti ndiwotande vanangeka musango kunotora nyika yedu yeZimbabwe. Yakanga yada kutorwa nemuvengi kuda kutitorera ifu redu, kuda kutitorera zvicherwa zvedu. Saka mwana wefu akazviramba akati maya asibude izvozvo. Kutenda makomrades akaunza rusununguko munyika yedu yeZimbabwe. Okurukura hondo yepachimoyo asavanyore varume oye kuti tiwane nyika yeZimbabwe. Sakafara iwe, sakafara kamwana wefu, sakafara iwe, sakafara kamwana wefu, sakafara iwe, sakafara kamwana wefu, sakafara iwe, sakafara kamwana wefu. Tinayo nyika yedu saka ngaivhare maZimbabwe. Tinotenda makomrades. Tinayo nyika yedu saka ngaivhare maZimbabwe. Tinotenda makomrades. Tinayo nyika yedu saka ngaivhare maZimbabwe. Tinotenda makomrades. Tinokutenda Tinotenda makomrades. Tinayo nyika yedu saka ngaivhare maZimbabwe. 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 Tinotenda makomrades. Tinayo nyika yedu saka
ya saka kubatana danana wirirana ndo zvatinoda president vati danana wirirana ndo zvatinoda president vati danana wirirana ndo zvatinoda mazimbabwe ese danana wirirana ndo zvatinoda mazimbabwe ese danana wirirana ndo zvatinoda